kuyabuda nepapo. Ayo yo motikari yedu nikaita pa motikari. Kuna kuona hama yako kaipa, unosiya hama yako. Uyo mota waiti mune mukadzi akadai. Nyaya yatayo nayo nhasi inyaya yemukomana akaba mota yevabereki vake ndobva ati rege ndimbopinda muchiraundi nemafriends angu. Mukupinda muchiraundi ndo mukusangana netsaona. Welcome back to the channel guys. If you are new, make sure you're subscribed and hit the notification bell kuti pese patinoya nenews nemalatest updates anenge achiitika munyika uwanike uri wekutanga ureceive notification wobva wagara uri up to date. Kune vakasubscribe tinoti welcome back to the channel. Nyaya ndofunga mangozvinzwira rege tijambire pavhidhiyo tione kuti chii chiri kuitika. Mota waiti ari kuchorerwa sito kumashuro kune mukadzi akadai. Driver asi waiti hero ari pasi. Driver kumberi uyo akagara pasi. Uyo munhu uyo mota waiti uyo ane redhiyo yakati ziwe anenge akora pasi. Anopfaka nyika yewaiti but angari kumashure. Angari kumberi kumashure. Angari kumashure. Wabvise bhatira mota yangu notanga uvhire. Asenge kuvhira. Lazima zati shopu cheche inokuuraya. Kuvhurwa chako kunouraya. Kunouraya. Kuti uyu ndiabva kunoku achinoita hedhona uyu. Abva nekupi? Ya panenge pakaipa zveshuwa apa. Unenge utori mubereki, unenge uri kubasa kana kuti unenge uri kwawaenda uchimbotsvaga kurarama nekuraramisa mhuri, ubva wasangana nenews dzakadai so. Ameni kuti uriwe mubereki wasangana nenyaya yakadai so unoita sei? Inde mucomment section taurai nesu tinzwewo mafungiro enyu kuti munoreacta sei kana muchinge masangana nesituation yakadai. Padumbu ndaona padumbu adai ariku padumbu pavhurwa hembe apa pane action. Saka inga iri muleni rinori. Vana vadiki chete vabuda imomo. Vese vabuda imomo tivafana tudiki. Vana mabuda vana vadiki vakomana vechidiki. Ende ndofunga ndo vanga vachidrive vakomana ivavo. Obvious, but the driver abana kwanda kumwe. Munhu mukuru ere akachidriva motikari? Mwana anga driver mota mwana ndiki asimbori munhu mukuru. Uyo akarara uyo mwana ndiki ane turasti. Koita jamba nepa window yanoratidza kuti ane 18 17 years. Driver hangu ndo anofuna kuona. Anokudza kuti isusu tatitya kufa ndozvavari kuita izvi. Nhai musadrive musamhanya. Baba vashanda vajainda. Vamwe taiwa mhanya driver Baba vajainda. Hapana afere.
ndinokuwana chekuti haufe uri wega manje uraya vanhu inenge yakazara asiri driver wesprinter neanzide uyo saka ungagoita mota yewaiti ari kuchkorerwa sito kumashure kune mukadzi driver asi waiti hero ari pasi uyu driver ndeyabva kumberi uyo akagara pasi uyo munhu uyo wemota yewaiti uyo ane redhiyo yakati ziwi anenge arikora pasi anopfaka nyika angari moto ipi yewaiti but angari kumashure angari kumberi kumashure angari kumashure wabvise bhatiri apo mota ingonotanga uvhire. asenge kuvhira lazima zati shopu cheche inokuuraya kuvhurwa chaiko kunouraya roti uyu ndiabva kunoku achinohita hedhona uyu abva nekupi ipazoti yange ichibva but yarohwa neiri kubva kunokunga yaflya ichinanga zvafamba seitariso hazvishandise motikari dzozva dziri musame lane idzodzidzi. vanoda mari kava vasiveve vanoda pavashedzwa nemari batarufema padumbu ndaona kufema padumbu adai ariku padumbu pavhurwa hembe apo pane action saka inga iri muleni rinori vana vadiki chete vabuda imomo vese vabuda imomo tivafana tidiki vana mabuda vana vadiki vakomana vechidiki ende ndofunga ndo vanga vachodrive ivo vakomana ivavo obvious but driver abhana ukwanda manje vanhu vari kuramba munhu mukuru here akachidhiraivha motikari mwana angadhiraivha mota mwana adiki asimbori munhu mukuru uyo akarara uyo mwana adiki ane turasti koita ajamba nepahwindo yanoratidza kuti ane 18-17 years dhiraivha hangu ndo andifuna kuona vachinenge vacho vakudhiraivha anokudza kuti isusu tatitya kufa ndozvavarikuita izvozvo nhai musadhiraivha musamhanya ndosikujaima vashanda vajainda mamoto taiwa manya dhiraivha apainourayi baba vajainda hapana afa here yakwara ndiane red so musakanyanya kutonda mota haisi yekutamba nayo chidzichipoika mota inokuuraya chinokuwana chekuti haufe uri wega manje uraya vanhu inenge yakazara asiri driver wesprinter neanzide uyo saka ungagoita sei